Ngatitaurirane kudaro nenyaya yekundituka zvinyadzi. Ndo makuriro amakaita here vamunyonga? Ndo makuriro andakaita huku. Dare rinokukumbirai kuti mupande nyaya yenyu dare richinzwa roona kuti ringakubatsirai sei? Izvi zvakaitika mugore rakapera muna June ari mangwanani. Ndakachayirwa foni naNicholas Choluwa. Zvakandishamisa ndichitobvunza kuti kodhiwani nokuti handikusipo foni kumanga hakuna iwewe uyezve newe hatipana netelefoni handina kana communication newe yandinoita kana one day. Achibva atanga kundituka achiti iwewe uri muroyi wakaromba izvo zvematambudziko ose andiri kusangana nawo kwandiri kuenda kun'anga nokumaprofita zviri kunzi ndiwe. Ndakati iwe zvauri kutaura uri kuziva here munhu uri kutaura naye zvikanzi ndiri kumuziva ndiri kuda kuuya iko kuti ndikurove kana ndakurova ndipo pauchabata chokwadi uyezve ndoda kuti ndiite go back to standard pane zvaunondiita zvese. Ndakati uri kuziva munhu uri kutaura naye here nokuti zvakazva kundishamisa zvikanzi ndiri kumuziva ndinani zvikanzi Sabatsiri Chitekwe. Ndakati okay uri kuziva zvauri kuita kuti uri kuita mhosva here zvikanzi ndiri kuziva kuti haisi mhosva kwandiriyo kana ukaenda kupi nokupi. Ndakabva ndanyarara zvikanzi ndiri kuuya kokoko kurova at any day at any time. Mangwana acho ndakabva ndaenda kupolisi kumadziva ndichindoripota. Ndakati pane munhu akandifonera uyu akandisendera mamessages aya akatsvagwa nemapurisa vakasvika kumba kwavo. Amai vacho vakati hatisi kuziva kuti ari kupi nanhasi ari pawanedi kutsvagwa nemapurisa nenyaya iyoyo. Saka ndakazoona kuti rega toendereyo kwamama kuti vandidedzere mukomana uyu anditsanangurire pano zvaanoziva zvandinazvo agondibatsira kuti akazvaona pa pamberi pamama. Ndo mashoko arikushokana iwe nawe uri kuinzera ndichikunzwa sekutsanangura kwavo but ndichadonza pazviri apana. ava chii chakwa? Chiona mukoma. Mukoma uri kuti kudii kana uchiti handina chandiri kuziva? Ndinoshamisika chira kumutaurengedza handina kana wachakutongozwa kwandinedzavo. Uri kuti hauna kubvira wavafonera? Handina kana kumbofona kana afunza kuti takapedza kunarega tinoziva izvi. Ndokwata kuti 6-7 uri kugarawo? Ndinogara muZimbabwe but handinokushandira nzvimbo dzakasiyana siyana. Pawakafona wakanga uri kuti? Handina kufona. Kana uchiti hauna kubvira wafona kuti baba ava vari kunyebera zvakutaura Nini pachanga ndati toti here baba ava vari kunyepera. ya ndinoda Unasi unovaziva chaizvo waunogara? mukoma wako Kuma pakubva kwenyu kumugadzana kwese pane zvamukamboitirani? handinobatanidzana. Saka kuti tingati kutanga kurwara kwavakuita nai aiwa ndati inini maonero yangu toti kutanga kurwara kwavakuita nekuti vaakuda kufungira nyaya nokuti kugara kwenyu kwese hakuna kanza mukambotadzirana asi vakangotanga kuti iwe ndiri kwandifonera. Munhu zvimwe zvamakamboitirana mashure? hapana kana kumbotaura tese ndakapedza ndanochichidzidzisa chinzwa ndikudzepfana kana uri mwana ane hunhu ndibaba kana ndikakutarisapo watichi ndiana mukoma wako mukoma ndibaba wako ndada kubvunza kana kutotsvaga vabereki nje akasina kuti unofanira kuratidzwa hunhu kuti mukoma kana pachikanganisika panokanganisika tosaramba kuparadza nguva kuramba tichitaura zvinhu zvisina basa dzine nyaya dzokutuka because ubvunzi hwakatuka ndonyaya yavakukwirira pano
chave kutukira munin'ina chi. Saka iwo ukataura mashoko iwo kuti handitombovaziva 7 years ivo vachitaurira katuku. Une phone here? Phone tinayo but so far this year question ndokaita kuti zvakaichi ngoti zvakasika zvako. Ndipo number zacho. 077 890. Hello? 8 what is 077 97 077 97 97 69 69 235. Kwaidzidza wangu down. Dzanaida kukupa dzanzi data kanga chinamba dzeifunya kuma dzo line inozoshandisa. Ndikuda number hizo Idzo dzakashanda. Idzodzo 078 Yo uchinja number Chigwe. idzodzo Yo unomubara chisheni. Handito wanditi 0778. Iwo, ana kuti 0778990. Pedzisa number idzodzo. Aiwa. Ukadati tangu wana nditozonetsana. Zaduta rona tozindisisa. Zandiba zataro usindisisa. Wakaenda chukula stere. Ndatuka ndakuchita mwana wachimati. Kubva kumba kwakwa wakapima dai. Unenge wakukanganisana nesu. Wandipa namba manje 077890 ndozandiri kupedzisa kunze. Now, anga chipa namba ngosi kumore. Ati 0770 90. Kana paita pane line rausisade iwewe nekuti rine mhosva. Paungochitanga kutaura paungochitaura kunyatsozana ine asi wazofunga kuti line iri ndorine chi? Ndorine mhosva. kana ini ndine mhosva pavari handiti. Inzwa, hautiudze zvekuita. Kana watogara pabhenji apa ndisino kutonga. Tokuudza zvekuita isusu. Koda kumhanyira kuti kana inini ndine mhosva inyaya yekuti paunobva kumba unenge wakaronga tsoro dzako kuti ndikabvapo nyapa ndozobudira bhobho apa. Saka paunenge uchifunga kuwa uri kunobvira sinobvira opposite. Chipedzisa namba dzako. Tikubatsira. Mupesa namba chipedzisa Garisani namba yako. Akutsvagwa ndiuri pawanted sekutaura kwavaiti. Ini handisi pawanted. Kana dzifundisi dzekutaura ndizozvizivawo. Ndatichipedzisa namba dzako. Pedzisa 077890. Namba dzakakufonera imunadzo namba dzakafonera dziri kupolisi nekuti foni yacho yakabhawira mvura saka information yese yakawira mvura saka ndakaenda kueconet zvekuti kuramba kutaura kwese kwariita kueconet vakanditi ndakaenda ndine mari vanondipa information yese yezvakaitika muna churi ende vachindipa information yese yezvakataurwa nekunemameseji saka panenge pano makosti makagona kuverify here kuti namba idzi ndedzato. Nokuti dzaitombofonwa ndichitombopa munhu kuti fona utaure naye tombofona munhu iye asingaziva kuti chii chiri kuitika achitotaura naye uwe mukomana. zvino kudenga rumwe munhu agona kukurumidza zvako muningira kutaura pamama kuti ndiregererewo mukomana ndakakanganisa nokuti chokwadi pamberi pamambo kana tisina kuwirirana kuti udhume kuti wakazviita isusu tinoisiya pandoenda mangwana chaiye ndotsvaga mari toenda kueconet next week toenda full information ezvi chake zvichizotaura zvawakataura iwewe zvese zvichibuda nemameseji zvako ese achibuda saka panenge pane makosti akawandisa Saka iwo nakumika makosti unozvitaura varikutaura varikutaura mazvikuda inzwa varikutaura mazvikuda kuwirirana asina kukakatana but ukachitsvaga manje kuti ukakatana usakaona nhamba dzidati kutsvaga
hapana information kana kutaura kuti munhu pafoni iko netinenge iriko hapana paunozvenga but isida kutaura nekutaura zvavari kutaura manje iwo oramba pano changamiro kuti aiwa chiendai mupiwa information yoenda itsvagwa yowaniswa youya pane chitaura zvawakataura panozova panokuwirirana kwevanhu here kubva kunesi vatongi nemukoma wako panozoita kuwirirana saka wanzwa mukoma wako ati Munin'ina kana uri Munin'ina kana ukaita chinhu chitaura kuti pano pamberi pamambo nyaya itaurike iperi chitaura tione nyaya iperi zvotaura mukoma wako kwadi ukataura kwei amaenda munzo mutombere ngomira mama chida kutaura taura itimbonzi ndachida hangu kuti sevana vangu vamwe chete inini ndakachengeta mwana pabhote vanhu ndakukumbira ukuregerwe mwana ndini baba wake ndinamutaka tanzwa mazwi amataura mai mupari wemhosva aripo ndandoda kuti takatopedza nyaya yake ozi mukoma wake haana zvaarema mukoma wake ati Munin'ina kurawo kuti ari kuziva kuti Munin'ina wake iye takamubvunza pano kutaura kuti mukoma kuro takuziva kuti mukoma wake zvakaitika chataramba baino chataurwa nemutongo kuti isu satitoreka kutitora matorero asiriwo